Panguva ine zvobuda pachena kuti vana Temba Muliswa aiwa nhau dzavo dzokuti achiataka Vice President Constantino Chiwenga zvese zvanyatso kubuda pachena zvakuzikanwa nenyika yese kuti this person akanga akabraibiwa. And panguva ino achibuda maleak deals ari kubuda tinzwa voice rake achitaura achiti is supporting the president just because vatoriwo nemhuri dzekuchengeta dzavanonyatso kuona kuti vari kutotsvakawo mastrategies ekuti vararame panguva inoyo vachingoita zvinhu zvavasingazivi vachiitiswa nekungopushwa in front. Remember subscribe or like or on the bell icon. Chipomusaro wano yachikomenda pane nhau ya Muliswa achiti it's going to be a long weekend. Now it has become clear that Temba Four Fingers Muliswa is campaigning for Kubakwashe Tagwirei. It's clear that Temba has a special connection to the First Lady Auxilia. It's clear that Temba was given huge sums of money to smear VP Constantino Chiwenga as well as a very bad person, and at the same time to go around the country to buy headmen, chiefs, loyalty to Kubakwashe Tagwirei with money. He was given a brand new Toyota Land Cruiser to start the campaign for Kubakwashe Tagwirei. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino vanhu havakunyatso kuziva kuti Temba Muliswa havachatomuteereri, inoda kuti vatongoziva kuti mautterances ari kutaura ari baseless. Apapo nacho chokwadi chaari kutombotaura inyangwe kuti ari kungopusha propaganda yokuya panguva ino nekudiscredita the Vice President Constantino Chiwenga. Panguva ino kuchionekwa kunzi maleaked audio ake ari kubuda zvazvatoita kuti vanhu vatarega kutomuteerera, and panguva ino akapromisa maepisodes around 4 or 5, but panguva ino the first episode has been rolled out, but hapana kana anyone are interested kumuteerera. Zvinatsobuda pachena kuti people they are siding with the Vice President Constantino Chiwenga. Mbudzi mafungiro enyu moti kudii pamusoro penhau yana Temba Muliswa iyi? Moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinai comment section medu mafungiro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.